Muchikamu chapfuvura, mutumwa Pavi anovuraya shumba inoikwaidzirei, asi obva asangana neshoko rinotyisa richifadza zvakare rokuti mudzimai wake Siziwa abva kubereka. Asi chii chaanga abereka? Mwana rudzii aanga abereka? Sandiwo here mapatya akanga atozvarwa ipapo? Zvino vaizodii? Iwo mapatya ainzi anourawa. Ngatienderere mberi. Mutumwa Pavi mushure mokuuraya shumba Kwaidzirei akachipinda mubasa rokuvhiya debwe rayo. Akatozopedza kurivhiya vakadzi vamira shure kwake Siziwa naMakanaka. Pfungwa dzaMutumwa dzaiva dziri pakuvhiya Kwaidzirei chete. Aifarira kuti ndiwo magumo aKwaidzirei shumba yainge yashaisa mufaro kuvanhu vazhinji vainge vapfuura nomusango iri vakasararama. Asi nhaiwe Mutumwa, Wambofungavo here kuti muti wandanga ndasarudza kuti undiuraye ndiwo muti umwe chete iwoyo wazotiraramisa tose tiri vashanu? Akadaro Makanaka. Siziwa ndokubva ati, Makorokoto kunewe wauraya Kwaidzirei. Nhasi dunhu rino razaruka harichisina kana rufu. Wabatsira nyika zvikuru mutumwa Pavi. Ndokusaka wakanzi mutumwa Pavi, nokuti basa rako iwe rawakazvarirwa nderekutumwa panogozha kuti uite zvinokonekewa nevamwe, sokuuraya shumba iyi kwawaita. Zvino chirega ndichikupa rimwe basa, murume wangu. Chipfuvurira mberi nebasa rako rokubatsira nyika uchidzvinya rumwe rusvava rwamapatya andazvara pano. Mutumwa akaregedza debwe ndokucheukira vakadzi vake. Akakanuka kuvona mumwe nomumwe wavo akabata rusvava. Izvi zvairatidza kuti panga pazvarwa vana vaviri kwete umwe chete kubva mumimba yaSiziwa. Iye Siziwa ndokubva ati, Ndizvozvo, ndazvara mapahla vasikana vose. Dai tisina kuda kuti iwe uzvisarudzire waunouraya, tingadai tatokandira mumwe kushumba kuti adliwe payanga ichirwa newe. Nokuda kwokuti ka tsika yemadzitateguru edu inova ndiyo ingori kuteedzerwa kana nanhasi ndeyokuti pose panourawa mapahla, mumwe mupahla anotourawa. Dei yanga iri imwe nzvimbo semamwe matunhu akatikomberedza, chero vabereki vacho vanotourawavo kuti vazvarire maparya nokuti imhosva kumadzitateguru, imhosva kunyika yose kuzvara mapahla. Saka iwe mutumwa Pavi, sababa vemapahla andazvara aya, chitendeka umwe chete wawasarudza kuti azvinywe afe agokandwa mudziva kana muguru. Zvikanzi naMakanaka, kana usingadi kuti akandwe muguru, bvachimukanda hako mudziva semandakandavo rwangu rusvava rwuya rwandazvara rwakafa. Mutumwa ndokubva ati, ndizvozvo mukadzi wangu usiziva, mumwe kana vose vanofanira kufa, izvozvo ndozviziva. Itai henyu ini ha handingazvigoni. Iye navakadzi vaviri ava, Siziwa naMakanaka, vakabva vatanga kuchema. Mutumwa akamonyororwa pfungwa nemoyo nokuchema kwake kwaSiziva nekwaMakanaka. Akavona iye kuti iyi nzvimbo haisi yokupenengurirana nhamo dzavo. Kufa kwakwaidzirei shumba yaanga abva kuuraya iyi hakwaireva iko kuti ndiko kwatova kufa kwezvikara zvese zvomusango irori kana naiwo madzviti akanga azivira kupamba vagari vomumatunhu awo. Mutumwa pave akanhonga zvombo zvavo ndokuti kuvakadzi vasimuke vafambe. Vakafamba vakafamba ndokusvika naparukova kwava kuchigeza ropa riya rainge rakazara muviri yavo. Vasvika mubani vakagara mumumvuri waitonhorera zvikuru. Vakachitaurirana mutumwa achigadzira debwe reshumba riya. Apa vakadzi vakabatirana mapahla. Ndinotenda kuti zvino mose mazorora kuchema. Chandishamisa ndechokuti patanga tichida kuti patanga tichi Chandishamisa ndechokuti patanga tichida kuurawa neshumba hamuna kuridza mhere. Asi pamafunga kuti vose kana kuti mumwe chete wevana ava vazvarwa pano anofanira kuurawa nesu, makwandamura mhere huru kwazvo. Zveshumba tichinei nazvo isu, akadaro Siziwa. Shumba waigona, chasara kuti ugone ndiko kuuraya mumwe wevana ivava ava tisati tasvika kumadzisekuru ako kugona. Mutumwa akati, kwete madzimai, hatingakurukurirani tichidai. Izvi tabuda mumashura nomunjodzi yorufu. Zvino toti kubva munjodzi kwakupinda murushambwa kudai. Nhamo haitani kuwira munhu uye hairambwi. Hurudza inoziya kwayafamba. Hazvigoni kuramba kununa iwe wakatosasikwa. Saka nekuda kwaizvozvo chasara kwamuri imi kutodzikamisa hana. Vakadzi vaviri ava Siziwa naMakanaka vakambopfikura pfikura kuchema ndokuchizonyarara. Chiregai ndichikuzivanisai kuti muzivane. Takapfimbana naMakanaka uyu. Takapfimbana naMakanaka uyu tichiri vadiki kwazvo kugona kwavana sekuru kwatiri kuenda uku. Zviya zvatakaparadzana ndakandosvikotapwa kure nehondo dzokonoko ini ndondotapavo wangu Siziva muzvere watizvarira mapatya pano. Mapa Makanaka ndokubva ati, ko ndivanani vakakutapai? Ndiwe here nhai Siziva? Zvikanzi naSiziva, kwete Makanaka, ini ndakatozomutapawo rwokupedzisira. Takarutamba rwengwavaira dzakadarika ino yatapukunyuka yeshumba iyi, asi dzaiva njodzi dzisina utsinye hwokuuraya vacheche. Zvikanzi naMakanaka, ko mainge muchitiza aniko ainge akanditorera murume wangu? Mubvunzo uyu. Tiinayo nyaya yedu mumapahla. Rwendo runotevera tichanzwa nhorowondo iyi kuti zvakanga zvambofamba seiko mutumwa kwaakanga atapwa akazondotora Siziwa uyo azodai kumuzvarira mapahla zvikamupinza munyatwa yokuti auraye vana vake kana kuti orega. Iye akazovauraya here? Akazoregera here?